100 roses to say happy birthday. For me, you Hi guys, welcome back to your channel. Patinokupa dzese guys, yanasi yakaoma inoti kutapira uya maibenji vauya nayo zvakare nyaya yaOlinda. Olinda akaita birthday rake nezuro. It was lit guys, asi nyaya hombe iripo ndeyekuti who calls ex wake kuti ave iye the performing artist. Stunner was the major guy akaperformer, and he actually bought 100 flowers to say happy birthday Olinda wakura. But guys, Titan atina kumbonyanya kumuona achifeature nezuro. It was all Olinda and Stunner's show Naika. But then nyaya ina kuperera ipapo drama racho rakawandisa. Nasi Sean asenda a message to the two boyfriends zamai vake. Actually, he actually calls them boyfriends because Titan, even if he is married to Olinda, Sean does not regard Titan as dead. Maybe nyaya yekuti izera rimwe chete. Nyaya yacho yakaoma. So anyora iye nda atacha apo. But I'll just paraphrase. Ari kuti iye imi varume munogara muchirwira mai vangu. Pese maweekends ese memakabata mabhotoro todzokera kunyaya yaOlinda. Achiti iye kuna Titan hausi kuita ubaba hwakakwana, hausi kupinza mari yakawanda, saka maybe it's also coming from that. So ari kuti iye, you guys, you always hold bottles and you always want to fight, and then you guys, you go and ruin my mom's birthday. Titan, you are a manipulative bishu. Another word, psychopath. Saka ari kudza stepfather. Aiwa mukomana aramba kustepfather ka. Atoramba zvachose. Stunner, I've told both of you guys twice to leave my mother alone. No one listened. We have different girls every day, shisha drinks, dates, mujolo lifestyle. Saka, what more can you ask for? And urambe uchiruwina family yakanaka inenge yedu iyi. So that's why your girl in South Africa wanted me. So zurikunzi mazikin anodawo zvakare Sean. Hey, this is intersections guys, it's actually messed up. Hey, yeah, baba no mwana. Baba in terms of stepfather ndo baba wacho. Okay, anyway, I'm not one for chat. No one wants to listen. Let's do it the old fashioned way until we are tired with our hands. Saka mukomana roda kubva atongopinda panyaya yacho ari kuti iye better tipindane pamaoko nekutorwa vachirwira kuti achiprotecta mai vake. Guys, kuita mwana mukomana kwakanaka. Oyu Olinda ochengetedzwa nomwana wake. Hey, vana vemazuva avacha stepfather ke. Sean is actually getting out of hand kuti asharire mai vake murume. Mai vake actually made this bed. She can lie in it. Munhu mukuru kauyu ane 40 naika guys. So please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button for more. Kuti pese patinoposta muve the first people to know. And and musakanga mufuti comment so that we know kuti basa ratiri kuita riri kufamba sei. If you have any other suggestions, please post them. Pass up. Okay, thank you guys for watching and signing out. Mbuya maibenji wenyu wabuda.